taura tinzo look ozvirise abo kwenda mazano ausikungwati unongori kutambira uko mazano kumba dziri deni chipotipira kuti zvakamira sei zvizvi kuiti ne zvese covid-19 wakuita hasha wakurovereko munhu zvizvi kuitike kuti tipa zvizvi kuiti sichasi sichasi yakamira sei chimotakatadzwa zvake aye wakaiyo iwe ndoginimba tikutora plate mbiramba wakatora imba yakwe wakuda kushaina ma kushaina kanita ndamoti yatite dhanzi last year la December wakati chimbomira izvozvo pakane mota udada ndite dhanzi kumba kwenyu ndawaine mota pamba pedu wara ere wakushaina boza wagadziriswa wagara kumba kushaina yoto wakushaina usunyazobatika takada murova munhu nemapurisa uko wara tsomtsomu kuenezvabo handiriko kudhini guys ichikumhaisa mamhuri kamhuri dzeida feedings chichikafu sakorudzi feeders unochimhaya akatuma basa titipo katina kamhanya watikuita da kuriita kuti kumhanya uchiita sei uya kana maricho kana panoda timba wopuwa kana ka10 dhombo kana panoda kukura woita basa wopuwa tumasolas saka ndo busy yekuti hauzobatika une vana ungani 5 boys 5 boys momba ane makore mangani mukuru wachari 11 saka wakabairira twinzi vari pa9 years here kozotiwo vamwe wacho ari pa6 mumwe wacho ari pa5 years 6 ne5 wangatora gore bhora mberi wachinda 5 maboys kana kuti mishonga yako hazvizi mishonga kuzvara chete zvamwari zvemishonga zvezvi yanga ingori isiki kaita inguchera matiza hai musango wauchera kwakuisa saka ucharape hauchazichirembe takasiya zvekurapa kwenda taita zvekunamata hazviiti zvezvi wangazviona ndezvemadzinza zvemadzara kazvikuti akanga baba vavo vairapawo vozosirwa ivo vozoda kusiro isu vana saka iwa ndakati wangagirwa naniyo wakazvezvasiyiwa namudhara titi iwobva wazodzi mwana wacho ndiyo uripo saka tora zvinhu zvababa wako umbosumudzira uchiti pamwe zvinochengeta vozona hazvizvezvi pandakazvisiya ndepekuti chi zvinhu zvekuti iweoka unozoona kuti ingufambira nyaya yemba nditi mudzimu wacho gauchinditungamirira kandirwise munhu ari pamba ndi abve ndichasoona kuti mudzimu uri kundirwira hondo mudzimu haurwiri hondo iyoyo ndoona mudzimu namwari wakafanana wabiraka mudzimu kana uchichengeta ka unofanira kunyasobuda pachena kuti ndakurwisa munhu akabaimba nditi iwe uchienda pamba mudzimu wokutaura kuti kiramba uchigara musango angakabiwa imba yake yakatsarwa shamai aiwa imba yakaitwa zheti kati wakapomerwa repu ke ndasungwa ka then apa kuti wazheti ndisipo kamufana akumhanyiswa brain akutorwa achisenzwa mapepa ana citrin temtem akupamburwa padheni imba yatotsarwa hapana mari yakapiwa vanhu pepe ifana ingotengerwa doro bvadzi wogara apa iwo mari yechikafi masistrin angopiwawo tumari tunongodzidyawo tumarudu kwete zvekuti imba yavakanyatsotengeswa kwachiri makazomuonere sistrin wako andiri akadisapia andanotomuona ane makore mangani musati mamona pane time pa 2008 kusvikira izvezvi 2008 kumuona muna february ndiona kudaro pamakaenda ndazvo anga asina madhoni angasi akaenda ndazvo ndozvandikutogaira bhosi pamwe akafa ini ndakauzwa uchechi kwangu kuti haana kufa wakaudzwa nani kwangu kumadokero akwaya kumabvazuva kwakwa kusi kumadokera kumabvazuva kwajoshua kumabvazuva kudhamavozi niye kudhuze neiko sanwesiti kandokune masowe asi ene zvamusi kunamata
Anoenda. Pakanzi musaungane. Totongoenda kwakuda kuvhara. Kubreya mai. Kuda kubreyswe munhu wozwe. Polisi chotenda tozobreya. Polisi wala kuvharwe Polisi wozwe. ndoenda sei? Pese paipa pakataka lockdown yanga yakaome. Taitongoenda aumiswe murodi. Sati mupolisi ari kukutarisa uchitokuenda kwauri kuenda. Hapana vakumisi. Wotokwefamba uchienda kwauri kuenda. Wotokutaura kuti unokatopfeka white wotokutaura kuti mozotimabatira kwamuri kuenda toti yeso kunabatira. Hakundi shamari kuna Mwari. Atimiswe murodi. Tokutaurira katibiswe kwedu. Hakuna zvikumiswe murodi kuti chi. Masowe ese anga akavhara redu ndo 1 reishanda. Johanne Masowe rechishanu. Vamwe vanoziva vaJohanne echishanu ekukopera vamwe vakagara kumba isi tichienda. Kuti ndo first preference akuvhariswe. Akadedzera kuti vekwangu havavhariswe kuenda kuMasowe. Ende kwedu mapurisa asvike ipapa. Vakatoboda kuedzera kusvika ka. Vaingomira kurodhi vachikotenderera ubva todzokera. Hakuenda kusvikika akakuita. Kweputi yaya yakazobuda mvura. Vakabouya kakudhara pepe. Titori kusore mwe uri kuseri. Vachikabuda pfuti. Yakabuda mvura akapfuti. Buda mvura tokutaurira. Akaridza futi. Vada kuti varidze ka. Vaitokubuda mvura. Instead of my bullet. Buda mvura. Ndopanoona kuti kapana mwana ninamata vasingadhirirwi kana izvo zvekutanzi. Munani mfuti yazilono. Saka chinamatira yakauti denda riribveke. Nai mwana pfuti mchibudisa mvura. Bisa COVID. Denda rakatomira rakatoudzwa iroro nenyaya yekusanzwisa kwevanhu kuti munoramba kuti hanzi nyika iende kumweya. Izvozvo ndopamakaunzirwa denda reCovid. Nyika inofanira kuenda kumweya. Kanyika kaende kumweya imi mutauro kuti hanzi tinoda kuti nyika irambe iri kumasutu. Ende black toda zvichanda nerima zvikanzora ichishanda nerima. Vada kupfeka garments rewhite. Vada garments rewhite. Yes. Ndori kufanira kutonga Zimbabwe. Yes. Inofanira kuita Kenani nyika ine manje. Ndazvokutambira rume. Muchatoyazofaka namukaramba kuti mweya utoke muchopera neshe kuti ara vanhu ndo vanosara. Tokutaurira kusvikira maita zvino zvaMwari. Isusu manje. Vakuita ujeri kupi? Yarani ndo jeri. Yo pfuti yakabuda mvura. Yakabuda mvura. Yakabuda mvura kwamasowe vauya. Vachinotora muridzwe wesowe. Buda mvura futi. Chaunotaura zvejeri chaMwari. Vakamutora chinotobono mukanda muacidi. Vakatanga ngotsva vasingaone kuti vari kutsva nemoto wabva. Vakataura kuti dzosere munhu wamamutora. Vakamutora vakataura kuti ndidzosere pamanditora. Vakanomudzosera pasina zvava 10 yamugabe jeje. Iwo mutaura chikwe. Ari kutoitora nyika sonsoni muchaona. Johanne Masowe chishanu. Saka enda kumweya nyika. Zvese zvakutaura kuti haziye kuri kuya nhiki kuri hakuna nhiki. Saka mweya manyanga. Postanga ndakutonga nyika. Sikane mchinda. Chamuona kamuchamuona ni ndebvu svinu murume. Nechimbo. Akakosviba sewo sabuya akosviba. Yes. Sapostanga yakapinda pachigaro zvezvatoita. Zvoti zvatona. Zvezvarongeka. Chaizvo. Hapasina kuchema kuona uyo. Mwari anoedza kuti kana mwana wangu atora nyika anofanira kutora vana vanokwana 500 woenda navo kuchiyadzwa unopuwa ichi mwana anopuwa dombo rekuti anokwanisa kutenga imba dzimba zvaanoda. Ndokutonga kwakanaka kwaMwari. Zvitoro nimwe mshe. Yes. Akutora vana 500 powaiwa mabhazi kuti vanhu vana vese vanoenda kuchiyadzwa unopuwa dombo 1 by 1. Ende vanzi vanenge vatoripo varungwe kuti vanenge vakamira kuti arida kutekesa dombo rake ubva atopuwa keshi ipapo. Yes. Zvisina chitsotsi. Vatovachotenga madhena ako. Ende dzimba dzichachipa zvekusvika kwana pa100 years. Kozi vanhu vachapera kakufa zvokuti vandi mune nharo. Saka mucharakashwa zvamusati hachikuona mvura iyi. Ndoicharowa futi vanhu iyoyi. Iyoyi. Usikudziwa kuti kune dzimwe dzimba dzatombozara mvura muchitubiza haisati yatanga. Dzichasheka dzimba unoziva inodzi earthquake. Dzichadonha idzi. Ukaona kuti mudhuru iwo ukaona pachitaurwa kunzi pachafanira kudonha building rakavakwa neconcrete mutauni. Kozoti imba yakavakwa sezvizvi ingatadza kurohwa ikafa ikairara pasi. Inorara pasi. Asi zvinhu zvauri kutaura hazvizoitika manje eno kana after 50 days. Ndakakudzai pepe 2012 pepe rekutanga vhidhiyo rekutanga muchitopenga pepe. Hati zvimwe zvacho ndo zvamakuona zvakutanga.
ndakabva kuti ichipa pachikotiko uchiti avatora zvese zvese wakati zvese zvese zvacho ndizvo zvamakoatombotaura zvakatoitika zvitouya ende ipapa pakatoipa gaiza totomboyeperai vada kutombonamata namatai bvumai kuti mwari ari kuti nyika ngaende kumweya ya kwete kuti mimotodhazi nyika ngaira mberi kuvanhu vemasutu ngaira mberi kuvanhu vekumasutu eblack erima onzi wo itai zverima dakuona kuti pamunoitonge saka muri kurohwa necovid kuite zvekutamba vamwe vacho mobva mairedzwa nemvura yavo funga kuti panotorwa nzi vamwe muchazonikwa after 3 months warohwa wakandwa mheni kwaoneka ukandwa wozonikwa after 3 months unenge uchiri mupenyu nongowafa saka izvozvi kwenyu wozonikwa after 3 months muchabaiwe aina ndibaiwe hatibaiwe jekiseni redu munamatu teuro ende futi unoona chii pane 2 fruits dzinorapa corona iyoyi but handisi kuzodzimenshena makangwarisa timachivanhu mimwe ende futi ndikadzimenshena ka fruits idzodzo munenge chero mukazitora muchiti munoipedza muipedza bcause mafruits anzotanga ayereswa kumasowe kwedu kuti arape covid ndokwa zvakabva nawo ndokwakanzi mwari ndokwakadedzera chiti mwana wangu sumudza ndakuva mwaya corona vanhu vakaoma musoro stereka vanzi ndakwamwaya vacharohwa vese varungu kustates handi yakatuka ichidanzi black man can not rule is a baboon wedzere kuti baboon ndora wakafira iro ndora wakufira nanhasi tokutaurira mino wedzere kuti baboon ravakati black man is a baboon hanzi we cannot be ruled by a baboon kanzi namwari ho vari kuti baboon mwana wandakatuma ndandovarovi ndivaratidza handi vari kufa havasi kufa here maamericans mabritish haasi kufa ezvezvikudzo vari kunyepa mheno munhu akapusa pawhatsapp achidadzi taona chimwe chimufananidzo makore chajesu chichiyabuda tachiona icho chibva ndachitarisa kati hamusati maona jesu chaiye ichadonha kuti girigiti kuti mwari anoti mupostori pamberi waita bo